Hello guys, welcome back to yet another video panapa pa Hard Talk with Uncle Saint. Pazora nasi chida kugamuchirai kwese kwamuri. Aiwa tivimba kuti munofara matibatawo zvakare isusu tichifara panapa. So nasi tine murume watinaye anozikanwa zvakanyanya kunzi Mr. Matt. Murume anozikanwa zvakanyanyisa nekudhonza magonyeti ma30 ton trucks nekudhonza matroke echitima anditi. So Mr. Matt makadizve ini sezvamunoona zvenyu hatifariri kuwanzobvunza kuti makadii zvenyu because wagara unotongozviona kuti mati isimbi yebasa. Ndakasimba zvangu, ndinofara, ndinokutambirai nemufaro. Ini ndini Mati rekuberekwa ndichinzi Jonathan Muvingi, ndiri mufana akakurira pachiredzi mutriangle umo, ndikapinda chikoro paMutilikwe kubva primary kusvika ndinopedza secondary ndiri paMutilikwe mutriangle zvenyu. Alright, kushuga uko. Yeah, tichizimbe ma N14 baba. Alright, nemabolinja. Yeah. Aiwa, tiri kumaziva. Tichida kuti tinge tiri tinoziva kuti nhau dzekuva nesimba rakawandisa. Makazvidiscoverini? Kuti ndizive kuti ini ndine simba rakanyanya. Ndingoti ndakakura ndakadaro. Zvepawa ndakakura riri mandiri. Alright. Zvitori mandiri, asi zvinhu zvakazouya, asi ndakazvagwa zviri mandiri because kubva ndichiri mufana ndichakura ndaisumudza zvinorema, chero fight ndaimira nevanhu vanotozviti vanhu vahombe. Ndandisina gomo mberi kwangu ndaidonhedza. Alright. Pamakanga muchikura imimi munhu wamungati ndiri grade 3 ndakarwa nemuform 3 ndikamurova kana mungada kuti tsanangurire pane pandakati ndida grade 4 grade 4 ndakanetsana nemumwe muchindi anga ari grade 7. Alright. Muchindi aindibhula zvisingaiti. Okay. Ndibva ndangoti sha kana wasora mumuka ngatipinde padudu. Ndakamupinda live nazvino izvi ndaizvaibvira kutaura zita rake asi mukadzi wake unozomutuma wana nanhasi une vanga apa akatsemuka apa. Alright. Nefight vabereki vake vakauya kamuramwa kumba, akagara kumba kwedu ndofunga 2 weeks vamuramwa kuti mwana wako apindwa live. Chinochinja tisingakurudzire zvakare anditi. Mr. Matt. Imimi maita mbiri nekudhonza ma30 ton trucks nekudhonza zvakasiyana siyana kutakura. Zvikuru sei nekudya? Munodya malofu mangani zve makuseni mabva madya malofu mangani? Ini kudya kwangu kudya kusingadhuri mukoma. Zvinhu zvakachipa. Alright. Ndoda 2 loaves, liter remukaka, half chicken, tobva tati 8 eggs zvedu. Ndokudya kwa Mr. Matt. Alright, kusingadhure kwakachipa. Kudhuri kwakachipa. Kana kwakachipa, why is it last time patikamboita video, if you remember very well, takaita video mchichema kuti zoni madzingwa kujimu. Kujimu kana zvinhu zvakakuchipirai sekudaro. Jimu nekudya zvinopindirana papa. Aiwa, to check a value. What we are considering now is value a crate of eggs, maybe it's $4 to $5. And then my loaves are mataura to taura kuti zoni $10 per day, which you are consuming imimi as a single person. Gym inoita maybe $30 to $50 per month. Aiwa, papa nawe kuti ndadzingwa kugym yanga isiri nyaya kundashawa mari. Inyaya yekuti equipment yavo yakadhakwa. Alright. Mabhazi avo aipeta zvese zvaipeteka. Okay. Saka yanga isiri nyaya yekuti ndadzingwa. Komuregere kuita gym yenyu pamba penyu? Paden. Paden apazoiti. Apaite nei vakawanda, ndofunga vakawanda ma celebrities atinoziva vanoita gym. Nyaya ndoti paden apazoiti. Nyaya inoita gym inoda motivation. Okay. Ine kamwe kadhati ka motivation kanoda. You can still invite some like zvauda kutaura zvaubata panopisa. Handina friend inosvika kumba. Ini muupenyu hwangu handitorina kana shamwari. Alright. Kunze kwa madam. Shamwari yangu madam. Na madam chiri kunzwana nere. I still remember last time handichanatsoziva kuti maidana nere kana kuti kudii nyaya dzakangoseculated chiti mune makambodanana ana Chibaby Honde before adanana Shugeti. Marriage zvichiri right here kumba zviri right. Kodzi wangu unotozviwisa kuti zviri right. Iwe ukaona uchitengesa madomasi. Madomasi ako asingachewo kune vanhu. Madomasi avo ari wrong. Okay. Saka zvino kuti madhamu vanotozviwisisa kuti vana anawo vanodawo zvakanaka, vanodawo varume vakagwinya chero chero.
Alright, so uri kutaura kuti Ana ane kakukuda kwaanotoita kana kuti kaimboita. Zviri natural, zviri zvingori. You admitting kuti Ana anokuda. Azvingoriko, ari wastigwa time nanashugeta. Alright. Ndofunga muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe. Nhasi tina Mr. Matt pano paHard Talk with Uncle Saint. Tina Mr. Matt saguest wedu vatiri kukurukura nawo tichimbonzwa kuti zvesimba ravo iro rinenge raSamson kana kuti rakatopfuura raSamson ameno zvinombobva nekupi tichinzwa kuti vanomborarama sei. Aiwa, ngatisanganei zvakare pachikamu chinoteera timbononwira mvura.